hehe. Ngizovula shangwari imba yangu. My last night. Oh, guys, for the people. Guys, for the people. Yo, gejo waku fara waskan. Mwari wakana kajis. This is my last night at Gogos and Sekru's place. Yo, waku fara. Mumasho nilicha musuwanu, mwari. Kuto nuranda irikiza irikiza ikira. Yangu wasana chinjamu kundipeke shando batisa. Asi. Ndakungotenda mwari. Guys, for the people, ndakutenda support yenyu yamakatipa kubva pandakatanga kuya pano pana sekuru nagogo tingasirinyuri asi ndakungotenda mwari because it's exactly 1 month since tashika pana sekuru tichanga basa redu. And basa redu totinenda kuti tarapira zvakanaka painting yedu takumirira kuti mudhuri wedu unge uchita yatikuti like kaunyoro ka building yedu kange kapera so that todzoka topenda. We are still around tikuda kuenda kwamukoma Tobias, meaning kuti maybe around next week pakati pewiki papapo tichadzoka namukudzei tongoita chi painting yedu tivataziva kuti zvimwe zvese zvapera mangwana maglasi yese anobva aiswa madozi ari kubva aiswa zvakare muchanoonawo zvakare papa chivatava nasekurubheni nasekurubheni ndo vanga vakaoccupya mukitchen yagogo yematanda iyaiya ndo mangu achivata saka mukudzei ari nokuradzai mukudzei as the one anga ari behind the scenes most of the time. Like I told you, kuti he's also a student at MSU, achita journalism yake, but this holiday yake, he said 2 months ago, they say, akadzipedza aine ni achidzidza dzawo. I don't know what exactly he learned from me, and also kubva kuma projects mamwe atakaita akasiyana siyana. Hopefully, zvakamubatsirawo. Saka, like you, as you can see. Mumba mangu, takagadzira kete redu riyari ya mchiri kuziziva, then uko kumashure kwangu, ndoko takagadzira something changu jo. Ene na ya sorara shakanaka, andina kana muswa ndakati, ndakaita madzikirira, kana kuti wandaka wase kuti mapinda nyoka muno, kana kuti kudi, ningada kurevera mwari nema, ndakavata shakanaka. Tatika garasha kanaka panu pana sekuru. Chunu nchakaso, tu ndiresa, I think kune gosho, na kambo pina, mtuwa minoto hai zingira nechi. Sa gosho, liyari ya minoto raka bararumu, I'm sure raka afira samwe mkati meu, suwe mumu. Ndoonu, raka ngosho, ngondi, affect the smell ye gosho, mnongo zoti ya kaita se, takaza, mago piti guza. Tango fungo, wepa, mwamino mkati meu, suwa maraka zongo fira, saka kushuka smell, ya zopera, but yo, smell ye gosho, guys, ka, ino nua. Saka ndo the only thing, chandongo ti, ndakasangana nacho saka gosho ndakatoriona rikatopinda nemunochitiza richimanya kudai rakazvosvika rikarumana nerimwe gosho rikazondofira mukati meuswa imomo. Then monarchy ramuri kuona apa iri, this is not my monarchy. Ndindakatozongoisawo zvima jacket zvangu apapapo saka ndina kuda kuzisa mumasaga iri ramuri kuona apapa rogara madhindidhindi angu what. Saka papa ipreparation dzatichoita nhasi kuti mangwana ndopatiri kutama tobva taenda kwanani kwana kuma Tobias. Saka nhasi vese vasiri vachirongedza rongedza zvinhu so that mangwana around 9 o'clock tofanira kungotora zvinhu zvedu kuti zvimwe zvina mota zvimwe tichatama nengoro. Kaiza kan imagine kuti tiri kutama nengoro muupenyu hwangu handambofungira ever since I was born kuti shashasa ngoro pakutama. Saka pane zvimwe zvinhu zviri panapa zvatichanoshandisa kwanani kwana mukoma Tobias. Like I think last time takazonotora mamwe mapuranga anga asara kwana mukoma Tobias tikaa tikamashandisa panapa. Saka masemu mapuranga iwaya tikumada kumashandisa kwamukoma Tobias kwatikamatora. Saka definitely anofanira kusengwa nengoro. Saka takatara nemunhu wacho chatongohaya ngoro toisa zvimwe zvinhu zvese imomo. Maybe mabharati changokandwa futi imomo mangwana chakuradzai takutama mangwana guys. It's so funny guys, ka experience ka ikakako you know zvingori unique you understand. Saka ndo zviripo. I think I'll miss my insuit iri kukona uko insoto. This is my walking wardrobe yangu ready to go ndio yamuri kuona apapo. Then ipasuru ndo mune monagra kabva kwa Harare ndaiti ndakatambira ende
handinakwanisa kuti ndinopa vanhu zvinhu zvavo because ndadanyanyofokasa nekuti zvinhu zvistresi yangu yepana sekuru panapa ibva yapera saka umu mune zvinhu zvanhu zvamukoma Tobias nezvemwana mumwe musikana ari pregnant handina kutomborivhura handitombozivi kuti chii chirimo tichatozonovapa I think pakati pewiek next week ipapapa ininiwo here I am my last night mupalace guys like I hope my dream will come true one day kuti ndizonge ndichionawo an upstairs guys mashemarians take note of this take note of this take the screenshot take the recordings one day is one day I'm gonna own an upstairs guys ndo mablessings acho nandiri anai tatotanga nekugara muupstairs kunoko so what more marerekana ndakudzoka guys like most of the people they laugh at me kuti oh where did you move out of Harare why not staying in Harare why wakaenda kumachonyonyo kumareserva and why did you buy a stand kumareserva ikoko kumachonyonyo kumachonyonyo I feel like most of the people they don't know zvinenge zvichiitika kumamwe city ari kunzwa ko but inenda toonyerawo mangu kuti chichi kuitika one or two but then at the end of the day hopefully one day chatengo stand muHarare but my dream ndiye kuzoti ndinge ndiri muupstairs especially ndadzokera kuHarare that's my only dream ndakufamba nerenchoncho nefortuna guys I can't wait but anyway one step at a time kwana sekuru kunoku ndoko kupesera tadi ka handbag kangu as usual kanora kari paside mvura yekumwa kari paside ivhasele ndikapedza kugeza ndovanza kufaa vangu mafuta angu chi muno mupa power bank rangu rine riri paside neni iro ratori necharja yachoni ndichimboona angu kana mamuvhi ndichizorora zorora kana ndambodawo kumbotangaura nevamwe vanhu kana one or two ndongoti zviri sei sei ndichasa this power bank ndondoshandisa nemari but mai matashu ndovandoda kutenda baba matashu namai matashu ndovatenda I think most of the project yedu tachasama power bank yedu kushop kwavo uye nekwana chief taimbochasira zvakare ikoko kuti tichasavana tatenda ndovai tichasirana namasi but nguva zhinji 90% of my time tachasira kwamai matashu mapower bank yedu nemafoni and saka izvizvi I think mukudzei akunokuradzai kuri kurarana sekuru beni muchiona last night yana sekuru beni muchimboona pavangu achirara kana vanhu vaa kuzotituka kumastreets so that you know tiri kunyatsonakirwa nazvo we literally don't kenya vanhu vakatituka vanakuti sei hatanga basa nazvo as long as weare happy chinhaona nasekuru bensonso bensonso chibuda uinde zvako apa pajoo rangu rakazoramba chidambuka saka apa pakungotongovhara nechikwasakwasa chete rakadembuka zvaona sekuru benso sekuru benso aukwabatifani haiwa takurara hope dzekupedzisira mamburiseimo muno mumba takarara zvakanaka zvinofadza hatina chatakamboona pamba pasekuru kuti ii patiremera kana kuti patiremera kurara ati hangurara zvakanaka fani zvinokudzwa zvinotendwa nesuwo basa redu takashanda zvinofadza mashamareni hapana chakatiremera muno mumba medu mandinenge tiri tinozvitenda mashamareni ngarambai makadaro nemwoyo wenyu tirambe tichibetsera vanorarama sezvizvi ngatirambei takashinga tiri tese pamwe chete pakufamba saka tinozvitenda haiwa moto kutatisisa zvitina kuti tisagone kutsva taisisa zvitina izvo kuri kuzviona izvo ndo zvatanga tichiisa zvitina saka hatasina dambudziko rekuti tigone kutsva iriwo chandoda kutenda chinhu chimwe chete ndakaona kuti kopa mari yangu yedrink ndakazombokuudzaire kuti yandakapiwa nasisi vangu mera shoko ndakati ndione pekuionera upote kuchirangarira ndiyo iyi mera shoko mari yedrinki yawakandipai kuti ndimwe dhrinki mera shoko ndaitawa kuti ndinge ndichikurangira kuti kumbeze yera shoko wangu kuitira kuti ndirangarire dhrinki handigoni kuzorangarira saka yemera shoko ndinoti mwari vakukombere akuwedzere ndaita kuti ndiwane pekukuonera apa vanzvadzi yangu nokurangarira apapa ndo pandaitira ndichikurangarira ipapa vanzvadzi yangu mera shoko.
Tinokutendai mashamari nebasa ramunoita. Murambe makadaro. Nekutsigira vanotambura vanenge vasinawo zvekubata muchivatsigira murambe makadaro. Murungotoonawo mu12 rooms matiri. Ndo matatichirarawo nana sekuru Bheni ticha basa redu. Tichivakira kule nambuya. Tichivakira imba yavo. Saka ndinokutendai murambe makadaro nemoyo wenyu uyo. Sister vedu womera shoko murambe makadaro nemoyo wenyu muchena moyo wenyu wakanaka ndatenda hangu saka ndinongotenda futi plastic guys ripanapa rakazenge rakava ngirikini upstairs yangu nepasi apa pamurikuona pakaiswa plastic ndinotenda mushe Marian akanditengera plastic iroro guys maipinda mhepo munomu but unoziva kuti nyange chinhu chiri chidiki diki unofanira kutenda that plastic kuti ndikwanise kumonerera pese kudaiwo nekumonerera pasi mushe Marian akanditengera chimi plastic iroro then angombane maobstacles akazongosangana nako asi project yasekuru taipedza mune zvakanaka ivi vamwana kuna kuti kwana sekuru vari kupena sekuru vavata kare kuma 7 mangwana tichataura nawo zvakare tisabatishange tichitama mombonzwa vachitaura but I think kana vari koko kohope kwari koko kana kuti vanombamawo pamwari kunditizwa kuti tichitaura tida kuvatenda nekuti chengeta kwavakaita pano pamusha wavo tinozvitenda uye nekuti nyangwe une stress mwari anogona kutsvaga solution yekuti iwewo unofanira kuva strong saka I think right now there is no situation we face as a group tikatadza kuda nesolution ndizvozvo and also ndongoti hai kunana vabatanya vari kuchegutuko kuri kuhakwa imwe private project zvakare I think maybe kana tapedza kuna mukoma Tobias I'll definitely go and visit that team right now vanga vachitesa plumbing yanga chiitwa magetsi zvinzve magetsi futi zvanga zvichiiswa saka unfortunately I cannot show you izvozvo right now because ndiri kunoko but next week ndinenge zvaiita ndinokuradzaiwo zvakare pama stages achoni kuti zvava papi thank you very much for supporting us keep supporting us and giving us my private projects ekuti tinge tichikuitirai ndokuti muone kuti tichifanana na sekuru Benzo ane mozvona tichirambawo tichifara nebasa redu ratiri kuita izvi guys sapoti yenyu inotikomborera zvisingamboiti mainzwana sekuru Benzo wanga kutokuudzai history yavo kuchinja kwavaita I would also want to change like sekuru Beni mozvona sekuru Beni vatondibhitaini sekuru Beni vakutoita joji ini asandaa na joji jojo tengi bye bye.